Right, mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya vazukuru ane nguva ichingoitika andoda ndinge ndiri ndinokuzivisai vazukuru. Imi muramba muchingokomenta uku comment section mafungiro enyu nemaonero enyu zvinotenderwa futi izvozvo. Handiti ndichiti zviri kudi maswera sei varungu vangu maswera sei kwese kwamuri. Thank you very much nekuramba muchindisapota nekuramba muchingondipawo basa pano paSaint TV. Thank you so much. I really appreciate you. Ndimunoisa chingwa patafura pangu nemhuri yangu. Thank you so much. So zvakosha kupota tichiappreciatana nemwoyo wese. Handiti so vazukuru, nyaya ndauya nayo inyaya yaMary Mubaiwa Chiwenga. Mary Mubaiwa Chiwenga vazukuru ari kuchemawo. Mashoko achona ndo ari panapa vazukuru. Ari kukumbira kune mutungamiriro wenyika kuti ndo vega vanogona kumudzikinura padambudziko raainaro kuti angari anokwanisawo kunge ari anonorapwa kana kuti kubetsereka kuti angari anoona vana vake nekuti paNwadi izvo patsamba yanyora ari kutaura zvone ane nguva asina kuona vana vake over 2 years achidziviswa kuti angari anoona vana vake. Handiti sekuziva kwenyu kuti Mary Mubaiwa Chiwenga uyo akanga arimbori mudzimai wemutevedzeri wemutungamiriri wenyika vaVP Chiwenga vari nenyaya dzake dziri mumakoti kumatare edzimhosva inosanganisira yemoney laundering also yeattempted murder. Handiti nyaya dziri kumupinza bhizi idzo dziri kuita kuti arambe ari kumatare edzimhosva despite the fact yekuti anorwara zvinogona zvinotooneka nemeso. Handiti so hameno munozviona sevazukuru netsamba yanyora iri kucirculata mumaplatforms esocial media. Handiti mukaenda pacommunity pedu pachannel panapa, enda pakanzi community, unonoona tsamba yachona zvizere. Mavara akaisa panapa anogona kuita madiki, but pacommunity uchaona zvizere. Wokomentawo kuti unofungei nezvetsamba yanyorwa naMary Mubaiwa Chiwenga. Zvinonetsa. Amen. So from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, much love.